Totara mama diri mota machangu de mwe kuti apana wako mana totoziva kuti urikuona zvakuita chaketa time yacho iyo Zamirazi yazama kusvika saka ndikuona kuti ndiri kwamutare apana ndaenda ofuzimbabwe ndandaenda chinhu changu aiwana chekutamba nacho andaenza ave nemoto efutama special duty ndakaenda chibaba chacho ndakaenda chibaba chacho iyo moto yamudara apo pakamarika apo ndakarowana chega ini ndakakura nchipusha ngoro nanito chega ucho manje kuti ndimuti chega chi tione obvisa kuchana ndakandagana atama ndokwandakabva ndakangomuti abo kavharana nyamuri komberena yangu muda ajeyo zvanonera shawari tora machips evakomana alright mabagaisi wako saka ndakabva ndaenda negari moto vanasvika manheru vanamutsa boys pepepepe vamuka handa yangu mana pane pakasara tenderera tikatenderera ene ndichisvika first day ndakabva ndadhumwa neshamwari yangu achirivhesa shamwari yangu achitorivhesa bva andituma pakona ndoba tinopinda izvi zvichitona amukana zvakaita pakavhonotenda motikadera akaenda kuna sekuru abva apiwa bute motikari ndochadhiraivwa nebute rusvika usvike kuharare hana chitano saka akunogwa anokwanisa akusvika akasvika ariiwe masekuru avako kuru saka arikufamba nerake usakanzwa nekuita se mukubondera sekuru avako bati maye chimdhara ichi maje mandini vatora rabi andinogona kuita so maproducts ekwawedzera alright ndiwedzera yeah mdzimo matabasa mkanya ari kumhanya matabasa mkanya ndazopwanya zvakadaro chimfere mudzimu wapfuma ita henyu zvamurikuita mururuko isemabhodhoro achimere makodhoro Vuraya. It's okay. I'm very sorry, my friend. You are a special dedication to our visitors. There is nothing I can do. Ambo. Brabo ela kumana upapwe. Aina ndatapa kama. Rundu weruko kudana ikuda. Urundu beku tambara itimosa. Tiwasto jikapanduru mwetu. Inakuda to jikapanduru. One love. Amira tukasote, kone yakanyanya.